So zvonzi mira vanhu vanoda ZANU-PF vakaitwa hypnotized tobva tati iwe hypnosis chija kutaura zvacho kunzi hypnosis mupana wangu iart yekuita kuti vanhu vavate, vanhu varote, vanhu vadreame masikati machena, and then vanhu vobudikira nezviroto zvavo vachigwa nekubhilivhisa munhu wese kuti wangu believe in this. So kana kuchinzi kwanzi vanhu vanoda ZANU-PF vakaita sesu they are being hypnotized kwekuchireva chi kwanzi isusu tiri kuvata, hanzi isusu tiri kutengesegwa dream tobva taitenga. Iwe tobva tabvunza kuti iwe idream ipi yauri kutaura kuti kwatiri kutengesegwa, kwanzi imi iyo idream yamwe muchiudzwa kuti kwanzi munhu mutapa, mutapa empire, 1600s 1700s we were the greatest, tatengesa goridhe, we were known as the sona, tikazosvika pakunzi mashona, vakazotiti mashona machona, vanochona vanodzvenga vanovanda mumapako vanoita sei kuti aruri chiko muri Zimbabwe. Rega tisvike pane the whole thing kuti tigone kuunderstanda the whole thing handiti. Muri Zimbabwe magenerals oita hanzi oita meeting usiku Mnangagwa asingazvizivi. So this is new information iri kusvika on the news desk. Iri kunzi tell Zimbabweans we have information, and the information we are about to review it, we are about to give it to the people right now. So zviri kunzi izvo musi weindependence, mangwana eindependence 18 April 19 April zvichisanganisira also musi wa20 April. Zviri kunzi pane mameetings akaitwa akawanda zisingambobviri, mameetings akaitwa aisanganisira maretired generals, macomrades neserving generals right now muZimbabwe, anonzi maroutine security meetings, maroutine strategic security meetings, anenge aisanganisira chi macomrade ari retired asina mbogara seva muZimbabwe military, anguri achipedza iwo muna 1980 vachiwana surunguko ati isi takunozorora, takunorima, takunotanga makambani, takunotyoka ini nemukadzi wangu nevana vangu easy, handiti vachiita zvari kuita, which is allowed, which is democratic, which is beautiful. Bozi ukazoongorora kuti vacho imimi boys makasara mugovernment muna 1980 mukati no isusu going to work for this new Zimbabwe we have acquired, for this new Zimbabwe yakagwigwa, yakaburigwa ropa, yakafigwa nevakawanda, we are going to protect it, build it, and give it identity. And which was beautiful. It's a beautiful thing to do, but how you do it is everything. It's everything. So my generals are in this meeting that they held Muswa 18, Muswa 19, Muswa 20, they agreed on something. My generals, my comrades agreed on something. What is it that they agreed on? Do the president know about this? Fortunately, to avoid noise, unfortunately for those who want real progress, but for the balanced take yatinoita isusu pano pamzinda wevanhu, we say we are going forward, more unity, Africa is becoming one. Vanojairira vachinzwa kunzi kwanzi kune African Union, vanojairira vachinzwa kunzi kune Southern African Development Community, SADC, but zvinotadza kushaya kwavo ruzivo on how we operate as Africans, because we look at on a deepest level from whatever angle, people who are not experienced, they are actually deep in philosophy, they actually unite with other people who are not experienced but also deep in philosophy. That's the majority of Africans, but a few knows war, knows the troubles, they hold it even on a deeper level. But whether we are on a deeper level or a shallow level, we are united.
We are one people. You see, muri Zimbabwe, you see confusion yakawandisa. And the confusion inounzwa nevanhu vasingazivi vamire. Iwo tikakubvunza kuti umire papi, can you answer that question? Okay, most of you will even ask, are you about what? Ndimire papi about what? Tobva tatoku subtract, taku disqualify, kuti you don't understand this. But you know, because grace, there's a lot of grace. So although isusu taku subtract, but grace will find you, will give you another chance. Kuti umire papi, iwewe umire papi. Tikakuti tinyorere reality, what kind of reality are you going to write for us? Is it balanced? Is it just? Is it influenced by your fears? Are you standing in your confidence, in yourself? Muri Zimbabwe, muno problem ndeyekuti kune vanhu vasinganzwisisi. Kune vanhu vanodrega, kune vanhu vanowaste time, kune vanhu vangaita tumajokes, tumacomeds. Iwe, kana iwewo ukati everyday uri kumuka uchitikanira tukacomedy iwewo, when are you going to become real? Because problem ndeyekuti iwewo uri kuchita everything as if it's a joke. Is it a joke, muri Zimbabwe? Is everything a joke? Only the wise will answer. No, not everything is a joke. Some things are so deep, so real, and few people participate in those things. To the extent that you find out that those who participate have got like a monopoly power. Iwe chichinonzi monopoly power, unobva wabvunza kuti iwe chichinonzi zviroti they're operating in this industry by themselves. And you know, they can easily chase anybody who joins this industry without enough resources, without enough influence. And most of you, that's what happens again and again. And the few who actually joins with enough resources and enough influence, they get absorbed. They are given opportunities. They are given guarantees. Kunzi iwo Nelson Mandela, join this trust, join this club, Nelson Mandela, and you will be rich for life. Your success will be guaranteed. Because you see this club, you see these banks here, they have never gone broke. Because if these banks were to go broke, politics will intervene to help them, to bail them out. We are talking of countries like United States of America who join, who come in, who intervene on the issue so that this BlackRock company, this JP Morgan bank can still invest, can still protect the interests of its investors so that it can always be a dominating force in the world. So, inyaya yekuziva muri Zimbabwe, inyaya yekungwara muri Zimbabwe, inyaya yekuteerera zvatinotaura pano pachannel yevanhu, pano pamuzinda wevanhu, munozinzwa kuti zvino ungwaro, zvino ruzivo, zvinokuziva world yese, zvinokuziva financial world. Ndokukosha kweruzivo rwatinokupai pano, ndokungwara kweanoteerera zvatinotaura pano. Because ndo zvazvitori izvozvo. Vasina zvavanoziva vanenge vachitaura vasina, unotongovanzwa because havatombotauri kuti toziva zvakati, because havazivi kavanongotaura vanoziva zvakati sei vasingazivi, vanzvanze vari hambo. Kupi mberi netransparency, mberi nedemocracy, mberi nespeaking out, mberi nekusubscribe pano, mberi nekulike this video, sharing this video nemamwe millions emazimbabweans nemanani-zimbabweans, ma-Africans, ma-white people, Americans, British, etc. One love, one people.
Thank you for watching.